Ndakaita keko zvinotoda kukumbira madetails anatezvara kuti munobva papi chaipo chaipo mutoko pasabhokwani sadunhani mambo ani zvinotibatsira izvo zvoda kuti zvinyorwe pasi anatezvara. Musha masabhuku mamunobva vanonzi sabhukwani Muramba kuheadman ishani zvirege kunetsa. vachinyora zvavo headman ani Rutsito. patanga tiri kusara tichikurukura umbowo huri mufoni une mameseji akawandisa ari kunzi anoda kutosvika 1000 atakwanisa kuvaverenga yese zvedu tangoona tichipfuura. Uri kuratidza kuti kusavimbika kwangu kuripo zveshuwa kwangu chiitika pana Janet kune murume wake Tinei. Zviri zvinhu zvatisingatarisire kutsika dzedu nechivanhu chedu kuti zvinhu zvakadaro zvingagone kunge zvichiitika, especially kuvanhu vakuru vatone mhuri, chero kuvana vadiki vachona vasati vane mhuri. Kusavimbika hatikutarisire kuti kunge kuchiitika. Chatifadza panyaya iyi ndechekuti Tinei akatombozivisa anatezvara nyaya yakakurukurika, akatsvaga rubatsiro kune vanhu vaanonamata navo kana kuti vekuchechi, vakauya vakazama kumboumbiridza imba yakatoumbirika, vanhu vakatogara, asi tsika iyoyo yaramba ichiendera kuti mberi kusvika Tinei azozvibata kuti kechipiri kuti munhu mumwe chete iyeyo Shekiwe ndiye kuramba ine nhau dzekunetsa mumba make. Ndobva akazofunga kuzoya kudare kuti ndizoyananiswa kudare. Toda kungotenda Tinei netsika dzake dzekufunga kuti tihanditoyananiswa. Danga ari munhu akafunga pfungwa dziri right dzatisingakurudzire futi. So muno chisazotiitira zvakanaka ndechaJanet. Taendaisawo Janet wo achavimbika, utaura zvakaitika chaizvo, utaurawo Shekiwo wake, totangira ipapo. Asi zvisinei afunga kuda kumuvanza Janet. Shekiwo afunga kuda kumuvanza kuti asabude pachena. So kana pasabuda pachena ipapo kureva kuti mhosva iyi tinozongoitiremere kuna anatezvara ndo akabereka. So pano nhasi unozodare tikuti anatezvara muri pemukwasha mombe mbiri dzeunhu netsika dzakaitwa nemwana wenyu. Mombe mbiri kumukwasha nemombe imwe chete kuna mambo. Dai nhasi uno Janet anga ataura kuti Shekiwe ari kupi, chii chakaitwa kuna Shekiwe, dai tukuti Shekiwe ripa Tinei. Anoti Janet hasi kukwanisa kuburitsa nyaya dzake naShekiwe, tosara tisina pokubata kunze ungoti anatezvara ari pamukwasha mombe mbiri dzeunhu netsika dzaitwa naJanet. Koita imwe mombe imwe chete chaya kuna mambo. Taitarisira kuti anatezvara kana paitika chiitiko chakadaro chekuchema kwemukwasha, muve vanhu vanoramba vopfudza mwana nekumurayira nekumuteerera nekumuumba nekumutsiudza kuti chinhu chakadaro ngachisafa chakaitika futi, chaibva chaperera ipapapo.
so naizvozvo tiri mombe imwe chete iuye kuna mambo, mombe mbiri dziuye kumukwasha tinei. Tanzwana Mungu mai. Ndinokumbira hangu kubvunza ndechekuti kusaziva kuti upenyu ndomutemo yako mazuva anaya, kuti kwakutonga kukunzi here unotonga nemeseji kana kuti kachiri kare kaitwa kwokuti unototonga chikomba chakagara ndochounongo chaune muchitonga nacho chichiti chione kubhadhara upi uyu. Ipapo ndokumbira kuti mundibatsire papa nokuti chikomba dai ndicho chiri kutonzi chibhadhara mukwasha wani, mukwasha dai ndoti chikomba ndibhadhara, achichaziva kuti izvozvi zvimutemo wako muri kutonga here nemeseji yamakaona iyi ndo yaakutonga kusaziva. Ipapo ndibatsire togona kuzorasika futi neremangwana. Idzo nyaya idzi dzichingoramba dzichidini dzichifamba. Mazuva ano nekufamba kwakuita nyaya dzekutaura taura, meseji inotoshanda seumbowo. Kana pakaparwa mhosva mapurisa andobata mbavha nemeseji mufoni, nokuti meseji yanzira yekutaurirana pasiyana kudhara kwairidzirana muridzi nekudenzera uri pagomo. Meseji yotoita umbowo chaiwo unotoshanda mufoni, nokuti meseji kutaurirana unenge utoitwa nevanhu zvitoripo umbowo unotonyatsoita se unobatika siri makuwa, ende mameseji acho aripo. Pamwe pandoda kuvhunza ndepekuti saka vatumira kwamakaita bepa rekuti dherere rezita remunhu wamuri kutaura uyu, saka zvichireva here kuti bepa iri pamakatumira apa maida here kuti ava vaende kotsvaga chikomba oya unopa murume wavo kuti uyu murume wangu chikomba ichi. Papa handisi kuti panofambiswa sei pa, kana kuti uyu ndiye anobata mukwasha wangu kuti ndabata chikomba ichi, kana kuti tete vangu ndo vanobata chikomba unopa murume wavo. Handinoti ndo zvinoitwa here papa handisivi. Kutotambira bepa uchisaina kuratidza kubvuma. Tambira bepa uchitongoita sei? Dai pawakapiwa bepa ipapo wabvata ira handimuzive munhu iyeye handise signature yangu api. Kutotambira bepa usa signature so zvekuzoti zvona handisingazive ndasingaite sei signature chibvumirano, signature chidhindo. So amai vakatambira bepa apa vasaina kuno kudare mepedza kutaura kuno kudare vanhu vakasara vaita kuti bepa ratambirwa raenda munhu asaina bepa ripi, asaina bepa iroro. Nhasi taindoti ari kutouya nokuti bepa rakatambirwa nemunhu ari kuti anomuziva ane mameseji vaitaura naye akasaina. Nyaya iyi haina kutanga kugarwa pano nhasi, handinoziva. Nyaya iyi yakagarwa pasi kaviri, imimi vana tezvara nanamai muchiziva kuti mwana wedu ari kupiwa mhosva yekudanana nechikomba chinonzi ishayane wako. Handiti pane makore maviri nyaya iyi ichiitika. Nhasi kake chitatu katazogara pasi nemunhu mumwe chete iyeye, zvichibuda pachena kuti mwana wenyu mimika haasi kudzora unhu hwake, kuti nyaya yandambokurukura pana baba iyika regai ndiregedze. Handiti chiburitsa chikomba chacho kuti chiripi, haasi kuda kuchiburitsa. Payakakurukurika pekutanga aive manyepo here? Payakakurukurika kechipiri aive manyepo here? Nhasi takurukura kechitatu tichiratidzwa umbowo hwemamesages ari kukurukura iye nechikomba. Mamesages anonyatsotaura pachena kuti pakati pevaviri ava pane rudo. Manzwa mameseji achitaurwa, pachitaurwa mashoko asingaite kuti ataurwe pakati pababa nemwana vakateerera. Bhazi rinomanikidzwa kuti muzvinzwe muone pachena kuti zvechokwadi zvinhu izvi pane zviripo apa. Ndosaka taita kuti mameseji averenge. Handiti
dai mwana wenyu imimi achiremekedza baba vake, achiremekedza murume wake, achiremekedza imba yake, aburitsa chikomba pachena kuti shayani wako uyu anogara kwakati, shayani wako ndiye usungu. Basa renyu imimi vana baba kuti mwana wenyu akuratidzei kuna shayani wako uyu. Shayani wako uyu ndiye anobvisa mombe 2 idzi dzinoenda kukwasha nemombe inoenda kuna mama. Asi nekuda kwekuomarara kwemwana wenyu kusada kutibudirira pachena, mwana tadzorera mumaoko menyu imimi kuti itai kuti mwana wenyu akuburitsirei kuti chikomba ichi chiri kupi, chiuye chiripe mhosva dzacho. Ndogatiremera pokuti mutemo wako mazuwano wavo kusahwande nekuti mutemo unoti tarirai hunhu huripo apa, tarirai zviri kuitika. Dai akabata demo dai muchiti chii? Akabata demo yaatadza handiti uye akarambira hombowo munoti akanaka asi achiita chipambi. Saka chakanaka chiya dai angabvuma mwana wekuti atisina dambudziko tainguti zvochokwadi ina ari kuti handizvizivi. Ndosaka tati rave basa renyu imimi vana tete vana amai kuti mumanikidze mwana wenyu kuti aburitse chokwadi pachena kuti chikomba chake chiri kupi. Nekuti nyaya iyi makaigarira pasi kaviri handiti pamaigarira pasi mimi sana baba sana tezvara maigarira pasi nyaya ipi? Handi maigarira pasi nyaya yechikomba chamwana wenyu? Akati handichizive. Yezvoka zviri kunamba zvichidzoka mameseji maateerera. Makateerera mameseji aya pakati pevanhu vaviri vari kutaurirana munoti kudii imimi? Kusaziva kuti kana munhu achiramba mhosva yaakaita hatizivi kuti anongoramba anotongwa. Ndati makateerera mameseji munoti kudii imimi? Tamanzwa. Hamuna kupindura mubvunzo. Makateerera mameseji wayo munoti kudii? Inini pamusoro ndambofungidzira kuti andaombera ini ndichiomberera washa kuti yakwira muchiuru. Ndambofungidzirawo kuti washe vari kuda kumbopindawo takambopindawo namo mukugadzirisa imba iyi. Saka ndiri kutoshama kuti pane nyaya yokunzi Tezvara abhadhari mukuwasha. Ndiri kuda kupa mundijekesero ipapo. Tezvara manzwisa nyaya yandataura. Ndati manikidzai mwana wenyu aburitse pane chikomba. Chikomba ndo chinoripa. Kana imimi matadza kumanikidza mwana wenyu, imimi ndimucharipira mwana wenyu. Nekuti ndimi musiri kuudza mwana wenyu zvakakwana. Udzai mwana wenyu akoshese chinonzi imba yake. Wenyu mwana ndiye ane mhosva handiti nechikomba chake ndo wanofanira kuripa handiti. Imimi ndimi munofanira kumanikidza mwana wenyu akubudirei pachena akuburisirei chokwadi. Nechikonzero nei mwana wenyu achida kuramba achiita zvechipambi? Imimi makambogara pasi mukamutsura haana kudzoka kumashure. Vechechi vakauya pamba vakamutsura haana kudzoka kumashure. Saka waanoda kuzoteerera ndiani? Saka imimi baba garai pasi nemwana wenyu akuteererei akuremekedzesa baba akuratidzei pane chikomba. Kana aramba kukuteererei akuratidzei pane chikomba ngaabude mumusha menyu. Asi mwana wenyu kana ari mwana wenyu ngaanorarama pasi pemurayiro wenyu ngaakuteererei akuremekedzei akuudzei chokwadi chekuti chikomba changu chiri pakati ichi chikomba ndochiripiswa. Anoda kuomesera nyika, anoda kuomesera dare kuti arambe achiramba kuburitsa pane chikomba chake. Roma iko right acho iwayo. Nyaya yangu inini ndapedza. Ndadzorera nyaya kwamuri vana Tezvara nemwanasikana wenyu kuti garai pasi nemwanasikana wenyu mutsvage pane chikomba chenyu, chikomba chemwana wenyu. Kana chikomba ichi machibata ndongachiripe mumbedzi. Kana matadza kutsvaga chikomba ichi mambo vanotsvaga imimi vana Tezvara nemwana wenyu musikana. Mazvita ndapedza. Inada kubvunza mati mombe kukana iri mari. Munoziva kuofisi motaura nawo kumano kuofisi. Chandoda chibatwe ndechekuti uyu yakutamba nemi uyu ana baba nana Tezvara nedareresa anoziva kune chikomba. Ine mogara naye pasi mumuse pakona chaipo chaipo ataure une chikomba chikupei zvokuripa izvi zvingaza kuti muhombe. Kana kuzonzi amari munozoonana neofisi vanozokuzivisai.
iwe kuti azotaura kwauti achikomba unongomeserwa vabereki uchidhifenda munhu usahukama naye mangwana zvakaunetsa uchangodzikona nababa. Zvinhu zvatiutaswa kuti by 8 February zvino zvaakuno zvinoya kumudariro kwamambo. Umuudze kuti kuwika kwandaita waripisa nababa wangu saumesera vabereki wako 8 February zvino zvaakuno. Ndikuzoka kunemi washa ndimi magara kuchitonga nyaya dzakaita saizvozvi. Wangani makabvunza nyaya idzodzi madzimai vanobvuma zvinhu izvozvo? Vakawanda. Wangani vanobvuma nyaya idzodzi? Kuramba kubvuma kwake ikoko ndokwatati garai newenyu mwana basa akuteererei akuremekedzei. Kana aramba kukuteererai budisai mumusha aina ndororapira musango. Ndokuti mwana anofanira kuremekedza vabereki vake achivateerera. Kana achitadza kuremekedza imimi baba vake vaakabereka anozoremekedza murume wake. Ngaaremekedze imi baba vake vakamubereka. Nhasi una kusimudzai kuyazi kunyadzisai mudare. Mashoko amama akateerera achiverengwa apa ane kodzero yekuti baba manzwe mashoko iwawo. Asi mashoko aya averengwa achinzi akabva mufoni yemwana wenyu. Hunhu hwerudzi hwokuti mwanasikana anonyadzisa baba vake kusvika pakadaro. Hakusi kukumura baba vako pakazara vanhu. Kuti baba vako nyika yese onai baba vangu apa. Ndozvamuri kuda kufukidzira mwana wenyu musikana kuti ramba uchidinyadzisa kusvikira zvadii. Akaiti mbogara pasi inodzoka. Tambotaurawo naye. Shokakati mwana wana wedu vakaziva kuti munhu anobuda uri pamuromo wavo vakadzoka chechete pauzvaita se vovigiridza mutorwa kwamuri imi vabereki vake mangwana zvakanetsa zvongodzoka kuti chidoko